Vadikani, tinokwasai zvakare svondo rino. Tinotenda kuti makavawo nesvondo rakanaka. Tinotenda kune avo vakakwanisa kuona kuteerera last week kana zvatakaita podcast yedu. I hope kuti makabatsirikana nayo. Saka nhasi ndoda kungoverengawo autanga nekuverenga kuna vaRoma 5 panoti hanzi izvoni naizvozvo zvatinoruramisirwa nokutenda tino rugare naMwari kubudikidza naIshe wedu Jesu Kristu. And then saka vhesi inondirangaridza Isaiah inoti hanzi who has believed our message. Kanishona zvino ndiani akatenda ningirikini message yedu yatakataura. Saka imagine kuti apa Mwari pavaitaura kuburikidza naIsaiah kare kare Jesu vasati vatombozvarwa. Saka ndakambogugura ida kuona hanzi papaine pakaita 750 years chiprofita ichataurwa, kana ndisingakanganisi maonero andakaita pandakagugula, kuti funga kuti vakafanoona zviri kure, kuti vakaona kuti kune vazhinji vachange vasingazotenda kuti Jesu anonzi akandifira, kuti ndiporeswe, kuti ndidai zvidai zvinotaurwa neBhaibheri zvezve, kuti zvinonzi kana paunongobhabhatidzwa, paunogamuchira Jesu bhabhatidzwa, hanzi paunongobhabhatidzwa zvibuda mumvura imomo, mumweya munyika yemweya uri kutonzi wakavigwa naJesu, wamuka. Saka wakamutswa naJesu zvinondonzi ugere pamwe chete, tigere pamwe chete navo kurudyi rwaBaba. Saka iko kungotendeuka iko kunotiisa paugare ihwohwo. Saka ndo zviri kunzi kuna Isaiah, ndiani akatenda. Saka hamene kuti sei zvinonetsa, kuti andingati zvinonetsa, hamene zvakamira sei. I think because shoko rinotaura kuti hanzi izvo kuna Korindenzi, hanzi Mwari wenyika ino, kuti Mwari wenyika ino anopofomadza vanhu to such an extent kuti tinotadza kuona kukosha kwezvinhu zvaMwari. Ndaikara ndichitaura hangu kuti izvo unoona vanhu kana museu group zvezve like zvinoita kunge zvemanga like zvisina kana nebasa rose, but zvimwe zvinhu akanzi uya kubasa anopfeka agoita makeup agodididi, kana kuti kwete kuti munhu ngaite makeup achienda kuseu group, nongotaura kuti kukoshesa like kubata nguva zvayo, ngoti tiri kunoungana pamberi paMwari, Mwari vari kuzotaura nhasi. Kazhinji kana kuri kuseu group hapana anenge achitarisira kuti pana Mwari anozotaura kana pana anozorapwa. Zvinoita kunge zvemanga. Apa pana umwe pastor vaiparidza zvakandiitira zvakanaka, hanzi izvo Satani, Mwari wenyika ino, hanzi anoblinda vanhu nenzira dzakawanda kuti usaone kukosha kweruponeso rwakabva kuna Jesu urwu. Saka vamwe vanhu vaipedzisira vakunwa, hanzi vanongoti imi nechechi yenyu, hanzi vanenge nyonge marara madhaka. Munhu anozosvinura akuda kunofa zvekuti ndidaidzire mufundisi, akunyatsodzamisa pfungwa manje ipapo nguva yapera, akudzamisa pfungwa kuti saka ndikafa izvozvi mweya wangu wotanga kudzamba kutsvaga, but ari mupenyu tano nyama ichiwa, munhu anenge asingade kunzwa nezvaMwari, anenge achifara achienda kumadhindinda achimwa doro achiseka, unoona vanhu vapiwa ava. Zvikazoti vanoenda kun'anga, vachienda vanonotora zvikwambo zvavo vachinotora, apa funga kuti mari yauchaita nechikwambo ichocho uchangochisiya, and uchasiyira vana vako ngwanda wavasingagoni, plus iwe wacho uchaenda kupi? Asi toti kana zvakanakira hazvo kuti Mwari vane nyasha dzinotyisa, kuti zvikaita kuti watendeuka usati wafa zviya, Mwari vanokugamuchira. Mbavha yaya yada kutoroverwa yaya pamuchinjwa yakanzi ningirikini ndichanova newe kuningirikini kuparadise nhasi. Funga kuti Mwari vanoregera kusvika pakadaro,
but panotyisa ndepekuti hauzive kuti mukana wacho uchavapo here manje wekuti uzonzi nhai gadzirisai nyaya dzenyu makuda kazuva rodoka muri kuzopinda mudenga kana kuti chichi gadzirisai nyaya dzenyu pamwe utomboziva hapana anoziva. Saka meso edu ngaasvinure kusvinurira zvinhu zvaMwari vadikana. Ndaiteerera iyo semina yataita napasta vachiti hanzi izvo hanzi munoziva here kuti izvoni actually bhaibheri rinotaura kuti Jesu ndiMwari but asi pavakauya panyika vakapfeka umunhu. Saka pane pavakatsanangura pavaiti hanzi pavakapinda mugehena paya it's not kuti Mwari vane competition naSatani kana kuti vanodhonzerana kuti he da kuona kuti ndiani. Hanzi vakatomirira ini semunhu kunondirwira kunotora zvinhu zvakabiwa mugehena kutora semunhu because ndiri munhu ka iwe uri munhu. Saka vakazviita vachimiririra isu kutora zvese zvataifanira kunge tiinazvo. Ndosaka paya pana Colossians panoti hanzi he has delivered me out of the power of darkness. Pavakapinda ndo pavakazviita izvozvozvo. But kutenda kwako manje kuti unozvigamuchira here because pane kumwe kungobvumira kuya kuti nai mune nzara madya zvakati kuti saka chaicho ndechipi because haasitomboteera kuti kutaura kuti chii. Saka kutenda kuna Mwari nekugamuchira umwari nekukoshesa kuna Mwari. Mwari vanotarisa mwoyo zvinotaura kuti Mwari vanoyera mwoyo. Vanotarisa kuti wakateerera zveshe here pari kuparidzwa uri kuzvinzwa here uri kuzvitenda here unozvigamuchira here zvese izvo zvinoshanda pamberi paMwari. Uri kutenda here kuti Jesu vakakufira? Uri kutenda here kuti nemavanga avo ndakaporeswa? And of course I know kuti kune masituations atisingagoni kutsanangura muupenyu huno kuti mutendi anogonamata agotsanya agodii but still anongofa kana kuti hama dzedu dzinongofa. Kune zvinhu zvakadzama zvinozikanwa naMwari chete zvokuti isu vanhu hatikwanisi kuzvitsanangura but tinoshanda nezvatinoziva zvacho kuti nemavanga ake ndakaporeswa, shoko rake rinodai so, saka ndinorigamuchira. Endo kana ndichitaura hangu kuti kazhinji zvinonetsa kugamuchira shoko nenyama kuti nhasi handichada zvemakuhwa handichada kunyepa bvira mangwana handinyepi hazvishande izvo tiri kugara tichitaura paplatform panapa but kushanda naMwari mweya mutsvene kuti Mwari ndinotambura panyaya yekutaura vamwe plus kuba chichi kana kunyepa amene ndinongonyepa so but handizvide ini ndibatsireiwo ipapa ndibatsirei uchirevesa nemwoyo you find kuti Mwari vanotokubatsira. Saka mene usichipo kuti munoti nazvo izvozvo zvishoma shoma zvandataura. Ndoda kutenda Mwari nekutaura kwakanaka kudai. Zvamataura siJohn kuti izvoni vanhu tinenge tinokanganwa Satani akangwara zvisingaiti. Ndaitaurawo neimwe hama ndichiti izvoni ukaverenga shoko raMwari rinoti hanzi izvoni Jesu vakaitwa gwayana rakapfava pamwe pacho ndo pavaitwa shumba. Zvino saka Satani anochinja paushumba ipapo okuti akakupfavisa kana kuti pakupfavisa paya ukuchinja. So tikasamungwarira anotibira zvinhu zvedu zvatakagadzirwa naMwari. Anotibira umwana hwedu, anotibira zvese Mwari zvavakatirongera nekuda kuti tinovarairwa tobva takanganwa totoona kunge iko nekuda kuti chakanakira Mwari ndekuti havatauri havana noise vanenge vakangonyara zvavo ivo ndionenge kuti havako izvozvo uchingodaro but ivo zvavo vanenge vakangonyara vachingoona nokuti karinga shoko raMwari Jeremiah anozoti hanzi vanoyera mwoyo, vanotarisa mwoyo, vanonzvera mwoyo. Mwoyo wako mune mukati imomo muna Mwari hamuna. Saka vadikani kwarisidza zvamamutsvaka zvinhu zvinotyisa izvozvo nokuti Jesu wedu vakatiendera pamuchinjikwa vakafasta kundanzi vakaenda padanda painyadziswa kuti tive zvatiri zvinezvi kupaka kwatiri ndo vakatozviendera but tinokanganwa
zvinoita satani anotivaraidza, ona kunge pasina akamboinda, pasina zvakambodii, asi takaenderwa pamuchinjwa vadikani. Ndachimboverenga shoko raMwari inowanikwa kuna Galatians chapter 6 verse 7 inoti hanzi izvoni mwanzi Mwari havasekwi. Kuseka Mwari kwacho kwakatowanda, kungovaramba ikoko kwatoseka. Kutama kuhwake wangachitarwa nsidhoni kutoseka ikoko. Ivo vakaenda pamuchinjikwa, ivo hamuna zvamakaita wakuita makohwa. Ivo vakati, Jesu vakati zvapera, baba ndapedza basa ramakandituma zvapera, zvemakuhwa nenenene, ivo wakutoita futi utoratidza kuti hapana zvamakaita utoseka. Saka vadikani, ngatimirei panzvimbo, kudenga kunoendwa, ndo chokwadi chemahara, kunoendwa anytime, hauzivi. Kana takasimba kudai sidhoni unobvaona kuti kuzoona ndofanira kutende nemasimba andakaitai, handina bhipi, handina wati, zvese izvozvo unongomuka usiko, nokuti iwo ndo. Saka dai Mwari vakatiwanira unyasha, hatisi vatsvene asi hanzi tinovavarira nai, tinoera kuona makuhwa akuda kuya kuti nhema dzako kuda kuya, kunyima kwakuya, kusada Mwari wacho kwakuyaramba, hatindei panzvimbo. Matora vhesi yakanaka yokuti dai tikangoitya vhesi yokuti kana time dzangu dzikazokwana ndozodii. Nyaya dzamataura dzidzo kuti hanzi murume uya akatendeuka vashoma vanozviita. Bhozi rufu hunouya hobva hwangokubata ka one time, washaya mukana wokutendeuka. Kutendeuka ndiye zvino chakasimba kudai, tichipuwa upenyu neutano nazvese zvatinoda, towana mukana wokutendeuka, zvototiita zvakanaka. Pane pamwe peti pandakaona maimanje kuna judges ndaitofunga kuti ine Mwari vane mwoyo wakareba, like tsitsi dzavo dzakanyanyisa, ndibaba chaivo chaivo pana vatongi apa. Saka kumashure kunotsanangura kuti vaIsraeri pane nguva yangu akutongwa nemajudges handiti. Saka pane pachitaura kuti jaji ninga akauya bva azodai bva afa, jaji ninga akadai akabva azouya. Saka pana pautaura nezve uyu hanzi mushure mekufa kwaEhudhi, mumwe jaji uyu handiti, vaIsraeri vakaitazve zvakaipa pamberi paJehovha. Hanzi saka akavatengesa mumaoko aJabhini mambo weKenani. Jabhini iya panozoya Dhibhora paya anozokunda Jabhini yeyu Dhibhora chinyaya iri pazasi pacho. Saka ndaitofunga ipapa ndaverenga kuti akavatengesa, but ukazoenda pane panapa ngendipa pane pandoda kuverenga pandaona pekuti hanzi nokuda kuti akanga ane ngoro bla bla bla. Pane panotaura mani kuti hanzi izvo vakazochema kuna Jehovha, handiti Jehovha akavarangarira, ndo paakazoshandisa Dhibhora nevamwe vake vaakashandisa kurwira Israeri. Saka funga kuti vakachema asi vakanga vatadza. Saka tinotaura hedu nyaya yekutadza, but hakuna munhu anonzi ndichaendawo kuna Mwari ini. Zvandakaita zviya ndakadya vanhu 20,000 ndinojoka hangu. Ndakazodai ndikaita chifambi, ndikaba zvakadii, ndikanyepa ndikadii. Hapana anonzi asvika pekunzi haachagadzirika pamberi paMwari. Funga kuti vanhu ivava vari kutaura kuti hanzi vakanonamata zvimwe zvimwari, vakanodii ameni zvakakora-kora zvavaiita, asi vakachema pamberi paMwari, vaona kuti upenyu hwavo hwaakuparadzwa, zvirwere zvakawanda-wanda zvava zvaakuitika, because hapanonzi hanzi Jehovha akavatengesa maoko aJabhini, handiti. Saka ndatofunga kuti saka Mwari vanototengesawo upenyu hwedu, but sometimes haumbozviziva kuti zvandakaita zviya naizvi ndosaka and sometimes zvakaitwa nanasekuru tisingatoziva. Saka zvangofanana nemutemo unonzi wegravity uya kuti hanzi building ine mafloors mangani 20, haiwawo ndojamba kusvika pasi, hapana chinombondiwana, unofa, hapana chinotombokugama, because ndo mutemo unotongoripo. Saka kune dzimwe mhiko dzakatongoiswa naMwari dzinotongomira dzakadaro kuti ukadarika tambo iyi, amen, zvinotongoita, kwete kuti vanobva vatoti sa amen, mitemo yacho ndo inotongoshanda.
Tembo. Zvakafanira kuti hanzi izvo zvaunodyara ndo zvaunokohwa, kana kuti izvo chipavhurire, hanzi akadiko we chipavhurire kudidi. Saka kupavhurira kwakawanda, kune kupavhurira kwakaipa futi ka. Saka ukapavhura huipi unowana ipo wakawanda. Yes, yeah, but chokwadi choti Mwari vane nyasha. Hapana anonzi asvika kusingaregereri vadikani, because kune vanhu vazhinji vanonyengerwa nevakaipa kuti Mwari vangabvumawo imimi vananhingi zvamakaita zviya, makaita zvinorova kaini. Yeah. Chokwadi ichocho sidhori nezveshowa chotaura hedu nyaya yezvivi, asiwo Mwari ndiMwari vanotiregerera, ndosaka vakaenda pamuchinjikwa pachona vaitotiregera zvehombe. Saka iye zvinezvi kwakungoti watadzira Mwari unongoenda pachikona pako unovaudza. Last Sunday kwakune vana veSunday school vaiparidza zvikanzi hakuna chivi chinonzi, hazvinei nyange uri papi, unongoenda ungonoti Mwari sori zvenyu, achitaura semwana mudiki, asi ndizvozvo unongoendawo unotaura nawo iwo uchizorega kuramba uchiita zvii zvachona izvozvo, wobva watogumira ipapo. Mwari vedu vakanaka nokuti nyika ino mungadai musisina vanhu, asi nenyasha dzavo vanomboregedza tambo zvayo ichidayo vachikusvika tadi tazotendeuka. Like zvamataura sechipo kuti woregedzawo zvaunge uchiita zvacho. Pane ndiani murume bofu akaoneswa naJesu, akaonesa nemaFarisi vachibvunza kuti akuonesa ndiani, musi weSabata. Saka pane pavakamuti hanzi enda usazotadzazve. Saka which means kutadza kune something chakuno isuwo raunotozarura zvinhu zvausingazive. Ndokwadi kunepera ndozvifugura hapwa wega. Exactly, kuti honai nhasi wabakira mangwana wadai kuzoka mangwana wadai kana nini zvekuti tinotenda Mwari vakanaka. Vadikana hatina mazhinji nhasi, asi kana paine asati atendeuka kana munhu akatendeuka akadzokera kumashure, kana kuti anga achirarama upenyu huri kunze naMwari, kure naMwari, asina kana basa naMwari wacho, sezvatataura kuti hazvina basa kuti wakabatei. Mwari vanoti huya kwandiri. Ende vanhu futi vane unyengeri hwekuti hanzi ndingamboenda kuna Mwari ndakadai, ndinofanira kumbotanga ndazvigadzirisa. Haumbofa wakazvigadzirisa wega. Ndosaka mombe dzichiendeswa kudhipi paya zongononyikwa nezvese zvazviinazvo. Saka zvakangofanana neizvozvo, tinongoenda kuna Mwari zvese nenhata dzacho nechizvo zviri pauri izvozvozvo. Mwari ndo vanokubatsira kufamba kubva mazviri zvauri zvacho. Because wega hazvigoni. Hazvigoni. Saka kana uripo wanzwa shoko iri hausati watendeuka, shoko nderako mudikani. Ende Jesu vari kudzoka, hatizivi kuti vanodzoka rini, pavangonzi izvo sekubwaira kweziso. Ende pasina kuti kudzoka upenyu hunoitemporari, hapana nebhuku rekuti hanzi ini ndakazonzi musi wa20 February. Hapana anoziva. Saka zvakanaka kugara takagadzira kuti tingovawo neupenyu husingaperi, munoziva. Zvakangonaka kugadzira upenyu hwako. Plus it's not only kugadzira. Shoko raMwari hanzi asingauye nekune mwanakomana waMwari hanzi haangaoni umambo hwaMwari. Saka kuona umambo hwaMwari hazvidi unotanga watombofa wohuona. Every day panapa tichori panyika tinenge tichihuona umambo hwaMwari. Iko kufamba murudo rwavo, kutozi ndatoone patience naye ndo umambo hwacho. Ndai ndisina patience, ndaisingatombogona kuva nepatience ini, ndaisina kana rudo nemunhu, kana ndaisingatozvide inini pachangu. Zvakawanda zvakanaka zveumambo hwaMwari zvaunotanga kufamba mazviri kana wauya kuumambo hwaMwari. Saka uyai kuumambo hwaMwari vadikani. Mwari vanodana vese, Jesu vakafira vese, havana kufira a certain people kana kuti a certain group yevanhu,
vakati vese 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 angotendeuka mwoyo wake ava redi Mm. kuuya, uyai kuna Jesu. Mm. Ehe. Saka kana pana anenge azotendeuka, unotsvagawo chechi iri padyo newe. Make sure kuti chechi inotenda kubhaibheri, inotenda kuna Jesu, vanotenda kuna Mwari Mweya Mutsvene. Plus newe uchinamata kuna Mwari kuti Mwari ndiratidzewo chechi iri raiti yekuenda. Mm. Wotanga kuverenga shoko rako. Shoko rakanakira kuti kana ukazoenda kuchechi inonyepa, bhaibheri rinokuudza kuti saka mandiri hamuzirimo. Mm. Mm. Ndakwira bhazi risiriro. Yeah, Yeah. but anyway, vadikani muve nesvondo rakanaka sechipo vachanamata vachivhara. Tinokutendai Mwari Mweya Mutsvene, tinokutendai muridzi wedenga nepasi, tinokutendai shomba yerudzi rwakajudha, tinokutendai Baba makatenda pamuchinjikwa tiri vatadzi. Mwari wangu mukati zvapera zvokuremewa, kana tatadza tinomhanya tsveya kwamuri. Mwari ndinonamata navese vari kwavari, kune aitoshaya kuti ndoita sei, akanga akutadzirai asina saazvinzwa kuti unouya wakatadza kudaro, unouya kuna Mwari wovaudza. Mwari vanotiitira nyasha. Tinokutendai nokutiregerera kwamatoita, tinokutendai nenyasha dzamatowanza mukati meupenyu hwedu kuti tive vana venyu. Tinonamata manherano nezita raJesu kune vachazosiya vachiuya kwamuri, vachimhanya vachiuya kwamuri. Mwari wangu muvaitirawo zvakanaka. Nesuwo Mwari wangu toda kutoitirwa nyasha nemi, tipewe mweya wokukutendai, mweya wokukudai, mweya wokuverenga shoko, mweya wokunamata, mweya werudo, mweya wekuda vamwe sekuda kwatinozviita. Tinokutendai nokuti munozviita, maita henyu nezuva ranhasi nenyasha dzamawanza mukati meupenyu hwedu. Tirambe tichingowana nguva dzokutaura kunaka kwenyu, tiramba tichingokurudzirana Mwari, maita henyu manherano, muzita nemuropa raJesu wedu anoshamisa. Amen. Amen. Bye bye. Bye.